Ndichikutambirai zvekare pano paHatirare 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara woturn on the notification bell kuitira kuti patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozviwanira. Mhuri yeZimbabwe, Soul Jah Love asati afa pane wedhi raaibuditsa rekuti Tundu Changara paakamboimba song yekuti hanzi unongosimudza musoro kunge gongo aingogara achisimbisa zita rekuti ndomutenda Changara. Saka zita iri asati afa aigara achirisimbisa. Zvisinei vadikani update yandinayo ndeyaChangara nemukadzi wake apo paabuda vachiti ndini wachona Changara ndakanhonga ndakatora Soul Jah Love ndakamuisawo mumba ndikamupa mablankets takamupa pekugara ndini ndinoitwa Changara. Saka Changara abuda mastreets esocial media achitaura kuti ndini Changara wacho vanhu vaifunga kuti ndiri mbinga ndine mari dzangu ende ndozvaifungawo vanhu zveshuwa kuti aiwa Changara ane mari dzake akapfuma asi Changarawo anokiya kiya kuti zvake zviite. Vamwe ndovaiti Changara pamwe ndiMwari anenge achinzi ndomutenda Changara anoti aifunga kuti ndiMwari zvisinei tanga tisingazive Changara. Dakusiyai muchiona Changara nemukadzi wake. Veduwe munyika yedu yeZimbabwe mune vanhu vane moyo vanorwadziwawo nevamwe vanhu. Dakusiyai muchiona vhidhiyo apedza kuona vhidhiyo taura zvaunofunga mucomment section. Ini saHatirare ndiri pakuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Much love. Tikatonzi mai Changara naChangara vanongonhonga magunduru, vamwe vacho vakuzviti ndivo vakutoenda kumberi nhasi. Ndakanzwa nekutukwa ini kana dzimwewo shamwari dzangu chareperwa mwana unongonhonga munhu mustreet otoisa mumba, but vanhu pavakazoona kuti zvakutanga kurira manje ndopatikazoona mhomho yevanhu, but iye aive neconfidence kati maiguru katimboronge ichipasapasa tikanga chipasapasa chibude here pasapa maiguru vatamupa mari uri musi wechingani Tuesday kuti aisise mapost. Tuesday Sauro haana kubatika, Wednesday haana kubatika, mapost ada kuiswa bvaazodzoka angovhura dhere chatongana chakungoti zvinoitwawo naSauro vangobiswa angarove majokes. Oh maiguru, ndazodarika ndichirova mafreestyle chingonzi Sauro rova mafreestyle. Ah, vanhu zvatangotoseka hasha dzisisina mapost akutonamirwa. Saturday pasapasa itotenga maiguru hodhai mapotatoes mubike machips nehwahwa mutengese pasi apo. Sveshuwa takaodha takatora mari musiwo mota dzadzakazara pesa ndopatakazotanga kutozotanga vanhu vakuteera manje vakuteera asi kukritisizwa aiwa takataurwa takataurwa. Haa, taingotambira mashoko nekuti mashoko anopfuura. Chinangwa chedu chenchiri chongoti isusu nemukomana tisi taizivana kuti tinoda kuita zvipi zvatee takatarisira, saka ndo zvatatanga kutarisira tangoisa pfungwa dzedu dzese papi pazvinhu izvozvo. And confidence takange ndinadzo through kuti iye munhu wacho nandinoziva kuti bhiza iri kai haisi bhiza rinoluza. That's why ndangoti aiwa zvinoita chete. Ya, kubva musi wacho nekutanga history yangu naye mukomana, takatanga kupinda mumastudio tichinorekodha masongs nekuti munhu enge asingawane mari kuti akwanisa kuenda mustudio kunoimba zvinhu zvake. That's why akaziva tichibatsirana, takaimba akaita mahit songs ana Ndini Uyauya, ana Sumudza Musoro Ngegumukumu, anana Makonzo. Haa, akawandisa mahit songs akaita kubva panguva iyoyo. Zvadaro tichifamba kudaro ndopakati ndara inini ndafunga kuti munditsvagirewo pekugara pangu pekuroja. Imba yake yekutanga Soul Jah Love yekuroja takaiwana mumissionary muna Chatima ya munational kustodadu, ndo patakatanga kunowana imba yekutanga ipapo. Tikatsvagawo magumbeze, ndakauya kuno kumba zvekare ndikatora namadhamu ndikati tawana imba, vakatipo tu magumbeze nemapoto nemaspoon nemaplates kuti agare augara ega. Tafamba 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 ndo paifambidzana nemusikana wake anonzi Boundless. Akati a mudhara ndafunga kuroora. Ndikati a so hapana chakaipa kana wafunga kutoitawo mukadzi, zvinhu zvakaita se zvakanaka, plus umwe wako mumwe anoimba futi, saka ndine pane chakaipa. Boundless zvishuwa akatanga kugara naBoundless kunational ikoko vari pamwe chete tichitoenda kumashows, takuti tikagadzisa maposta toti iye paposta, Boundless paposta, nana Kina nana Secolors vachiri vapfana, chingoita kuti zvinhu zviite se zvingosimba tichingorova mashows. Ndofunga taiti mashows atairova mazhinji tairidza kana nazororo kuzasi uku kune mabhawa anga ariko kuzasi uku atairidza nanazororo, tairidza ikoko kune mari dzaibuda zvoti arikona kupiwa na $10 isingatinge kana chinhu, but ipapo tatobudisa kana kuti $40 mumwe mangu nokuti tishandise pazvinhu izvozvo. Tapedza kuridza vaida kuenda kumba, paidiwa mainjection, paidiwa chi, sezvo zvaiziva kuti mukomana ainge ane shuga aigara achirarama nayo. Ndo zvimwe zvainyanya kutipa machallenges, but shuga jackson ndaifanira kutoona ndatenga jackson reshuga kuti mukomana anga achizvibaya pazvinhu zvake. Haa, pacharacter yake, pakurwara pake, nekuti shuga ikai, ndaiziva kuti shuga inomitisa mamudhu. Sometimes ukamuona asina kuzvibaya, ainge ari munhu anogara akatsamwa. Kana akazvibaya, anenge achitofarawo. Saka waiti kana iri first time yake kusangana naye, wamuona ari munhu ari mamudhu, watoti, "Ah, mufesi uyu asi bo hataurike naye," kuti ari coward, ari chii. But ukazomuona ari normal, unyatsoona kuti, ah, munhu anenge atori right one, nokuti shuga imuvhiringidza sometimes, yeah. Mukomana kana shuga yakwira, anga asina respect pavo. Aituka, aituka zvokuti taitomboita short temper. Ndaitomboita short temper kuti hatukeka murume wangu ari ari kuita kuti zvinhu zvifambe. But ndozonzwisisa futi manje kuti, ah, ko munhu izvi akaita nezuro nezvauya achiita nhasi zvatosiyana. Sakanganwa here kuti akambotituka nezuro? Aiwa, apa pane basa ipapo, ipa pane basa. Aida munhu anonyatsomunzwisisa. Kana wanga usingamunzwisisi, wanga usingagari naye nguva refu, ndosaka vaingonzwa kunzi azobvapo aendapo, nekuti vanhu vanga vasingamutambire satamugamuchira zvakakasika kumuridha toraiti ndo zvaari. Ndo zvimwe zvacho zvaiwanzoitika ipapo, kuti makuda kuenda kumashow, shuga yeyobva yakwira. Saka pane pamuchazofamba muchitsanangudzira vanhu kuti shuga ye yakwira, saka hacha zvazisingaiti. Vanobva vatenga kuti ari kuregedza kuenda kupi, kumashow, nekuti anenge akaita sei, akadhakwa, but asina. Ah, izvozvo zvaitika kakawandisa zvisingaiti. Tine mashows atakatotadza kuita akatowandisa, kuti muri pakati pekuenda kushow, muchitobva muno muHarare kana unoona Chinhoyi kana Karoi uko, mutori pakati peroad, kuti mauda kusvika iko, mungori kana mukomana kutoti, "Ah, ndara, ngatitenese mota, ngatidzokere." Izvo zvakatomboitika kakawandisa, zvinoitika izvozvo. Inyaya yekuti vanenge shuga zvinenge zvakakwidza panguva yachonayo, but zvaright. Munoona futi makutanga kuti, "Ah, ko paipe chitoita sei?" Akutoazopologiza kuti, "Asori mudhara, paipe nezvandaita zvezvo." Taingozvigamuchirawo kuvanhu, taivatsanangurira kuti mukomana paitika problem yakadai, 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 dzatsoita zotadza kuuya kushow. Kana dziri mari dzatakange tapuwa, taidzosera. Ah, music yemukomana, inspiration yayo ichionaka. Ah, ndofunga kana tichingonzwawo tega mamessages anembwa nemukomana pazvinhu zvachona, munhu wese, kune mumwe munhu kutoti kana achinge achitorwara mumba ka, akatongonzwa music yemukomana yaitopenisi, atopora. Music yekutoti haa, akasiya vanhu pekutoti ka hakuchisina kuti tizive kuti zvinhu zvikumbofamba sei, nekuti mukomana music yake yaibata. Ndichikurememba, pane mashows atai tikaenda kunoridza, muri mubhawa chaimo chaimo, muri pastage, waiona vamwe vanhu vachitobatana vachichema musodzi mubhawa, ndikunzwa kuimba kunenge kwaitwa song. It's like dai upenyu hwaitengwa. Isong yekuti umwe munhu ukainzwa uri mubhawa, chero uri pamafaro, but ukangonzwa song yakafirwa nemubereki wako, ah, mubatikana. Ah, mukomana ndakatovhunduka wadzoka atori nememory card rake, anditi, "Mudhara, ndiri kubva kustudio, pane song yandarekodha." Ndikati, "A, isong ipiko so yarekodha? Timbonzwa." Bva tondipa card, bva tatoisa maigara imomo mune studio imwe takagadzira kuti kana takuenda mashows taimboriyesa tisati taenda kushow. Same mutori nezvinhu zvinhu zvirimo, maiki, chichi, zvinhu zvakangokwanawo imomo. Ndikabva tabva atoisa song yandinzwa, "Andonotenda Changara." Tikunzwa kumberi kwachona, so apa uchaita sei apanza, "Mudhara, ndo zvandatoimba izvozvo, nokuti hama dzangu dzakandiramba, but imimi mudhara makandigamuchira. Saka ndatira kuti ndikutendei, kuti nyika yese izive kuti ndomutenda Changara. Mwari baba ndiye akaita kuti aite se auye pedyo neni. Ndanga ndatoparara yoga, moisa aita se watondikangamwa, but pasina imi mukoma Changara, makaramba makandikurudzira muchiita se tichiita mashows." Ndakanzwa kufara kwakakurisa zvekuti musi wachoka kwakune hapanombopedza wiki birthday raSauro richida kuitwa, but rinoitirwa kuMiami. Saka munomuma mune round party yangu. Ndaitoti ndakuda kuenda muround party, Sauro aibva nditi, "Gulezi, itei kune vanhu, Sauro ari kuuya, ndimboimbe imbe kagulezi, ndizikanwa kumapati." Zvekutoti imwe timu yangu, vana maitaku nana maitanaka, handisitoita maround party iyayo. Ah, bva ndaenda nechi nesong iyayi. Oh, mupati vanhu vakajamba sei. Next week zvakutonzi ngauye futi aita sei, atiimbiro. Ah, zvinhu zvakatanga kuti unyatsofamba, unyatsoona kuti aiwa, akatisimbisa, akaita kuti tizikanwe kana kuAmerica chaiko, tozikanwa kunzi Sauro akaimba kuvanhu vaivai. Akatozobvunzwa nomumwe munhu zvikanzi, "Ah, makaimbwa naSauro asi munogara muhosteri." Ndikati aiwa, hazvina mhosva kubatsira munhu, hazvinoreva kuti unogara kuBorrowdale chete, chero muhost.